Mashoko ndiwo mhuri yeZimbabwe yose tiri kuti aiwaka nhamo haitichaida, taramba nhamo, hatichada zvekuti tirambe tichitambudzika. Ndiko saka tiri kutaura mashoko ekuti handei tose tende tinovhotera vachamisa pamwe chete nema-MPs avo, makanselas avo, kuitira kuti nyika yeZimbabwe inge ichibuda mumatambudziko airi, nhamo yatinayo inge ichipera, nekuti vanhu tatambura zvakwana. Zvirongwa zvakatariswa navaadvocate Nelson Chamisa zvinofanira kuti zvinge zvichisimudzira vana veZimbabwe ivo pachavo. Tiri kutarisa mune zvedzidzo kuti tiri kuda kuti dzidzo yedu inge yakaenzerana kumaruwa, kumadhorobheni, uye ichigona kubatsira vana vose kuti ivo pachavo vagone kuzozvimiriravo kana vachinge vava vanhu vabva zera. Uye tiri kutarisa nyaya dzeutano, kuti utano haufaniri kungowanikwa chete neavo vane mari kana kuti vakasumukira muhomwe dzavo. Unofanira kuwanikwa nemunhu wese, kuburikidza nezvirongwa zvichaiswa nemutungamiriri wenyika mutsva Advocate Nelson Chamisa. Vachaona kuti kumaruwa kune zvipatara zvakanaka, kune makirinika ari kushanda, mishonga iriko, mishina iriko, uye zvekare kuna ana chiremba nana mukoti vanoziva zvavanoita uye vari kupiwawo mari dzinotenga. Takatarisa nyaya yezvivakwa munyika yeZimbabwe, takasarira zvikuru, izvo zvichaita kuti Advocate Nelson Chamisa vange vachiita zvirongwa zvekuti munyika yeZimbabwe muve nezvivakwa, iyo inonzi infrastructure, ingava migwagwa, mabheriji nezvimwe zvakasiyana siyana. Saka tiri kuti zvizhinji kwazvo zvatakatarisa nazvo, kuvakwa kweupfumi, zvegoridhe, kana kuti tingati kucherwa kwezvicherwa nezvimwe zvakasiyana siyana, zvikava zvekurima, maprojects emayouth. Saka tiri kuti mhuri yeZimbabwe handei tinobatana 23 August toenda tunoita vhoti yedu pana Advocate Nelson Chamisa, pama MP avo pamwe chete nemakanzela avo. Zimbabwe yasununguka.